Mvura dare renyu nekusauya. Nyaya yaunzwa naBeni, nyaya ndeyekutora munda wangu ukabvuwa kune wamwe wanhu. Vanemboudzapo tukamarerare zvaitwa. Taura tindoti zvakafamba sei unoda rubatsiro rwekupinda nedare. Ndine munda wangu pasabu muyengo. Sabukani? Muyengo. Saka ndakasvika pane vanhu varipo waine paine dzimba dzipo tikaenda kuna sabhuku ndakabvunza sabhuku vanhu vapangu pane wani unovaziva here sabhuku atavavazivi ndobva wati sabhuku handei tinobvunza pavanhu vacho varipo tobva taitana sabhuku ndanosvika sabhuku akabvunza kuno umwe wacho atakabvunza anga asipo akafonerwa akati bvunzai kuna Herbert ndiyo vamunotaura naye. yaenda kutaura stendi ndinoziva nemaberi zvakaita changamiri stendi iyi yengeri atete wangu wanzi chirosika rumedzo rwakagwa mutumbasi saka zvongoti stendi yavo kwabva wafa tete waya kwabva wasiya mwana wavo musikana mbuya Herbert wacho ashaisiwa musikana iyeyo bvaashaika musa akasheka musikana iyeye mudzimweni iyeyo nomusakataura baba ujonini vari pagwari pavo vakataura kati stendi inei Herbert katyadiki ndoni mutendoga nekusapi kunoona wangu vakomana asi ndichazotora mukomana mwana wangu kati mwana wongurari wani aigara pastendi patetawo agara pastendi ipapo achagara naHerbert ipapa kuti Herbert hapana kwaanozoenda Herbert ndi agara pastendi iyoyo nezvakazoitika ngezvekuti stendi iyoyo manje hamo zvakaita sei kuda sabhuku munyengwa stendi yatete wedu isusu azona Herbert akandochengetwa nambuya wamwacho wadiki wedza akura vaHerbert akuya pastendi paya kune sona sekuru ndakakuya kustendi iya ndakura ndaroora ndane mukadzi ndakauka kustendi iya stendi ingatengeswa tokangatengeswa iyo yada kutengeswa panogara tete wedu pagaraidzi mapurisa ndarasi pastendi vaigara tete wedu isi pamunyengo pamunyengo pacheva panotengeswa mukadzi akatengeswa ipapa autogarepo mazona uyu bvatengeswa munda wacho watete mazona nyaya yakaenda kukoti muimatika kuti kanyendirikwe kana moitesi bati mbuya wazi mbuyani wari kurwara mazona sabhuku munyengwa wari bhandiwa baba mukoma wacho nengo wari sabhuku munyengwa tete waripo awakaziva mamanja avari kutengwa sabhuku munyengwa nevanhu ava sendikia tete wangu inini Herbert akazi anogara ipapo nendekora nekumba kwedu saka kumena kumba kwedu mukoma wanzi Samson wakangouya wakazouya ngati mwana wababa aziva mashure ndiakapa stendi iyo vachigara dzakagara naye mukoma nanzi kunanda wakapasa kutengesa mastendi iwayo mastendi akutengeswa haana munda bo chakambiri haana munda bo munda wachirosika rwedzo mwana mukadzi akarwa mutumwazi neruzvemuno haana munda bo nyiperi dzijesu adhokodzi aregerei kuuya handisi sarega kuya handisi chii but akatoma mukokoti ndisazvizvo zviripo chanamiri saka aregerei kuuya handisi taregei kuya but muna kwatete ndozvatuti kana asina kuuya aregerei kuuya achiziva kuti mutatu wake handisi pamusoro changamira ndoitwawo mutezwa ndogara mamuna ndiri ndaigara ndiri ndaigara naHerbert wacho tichakura kuti mai vake mwakarohwa nasekuru vangu saka Herbert ndofunga paakasamurwa akatokumbirawo kudare kuti kabasa kaanoshanda ndeke contract
saka haasi kukwanisa kuuya dai zvaibvira pamwe maimukova rimwe zuva saka atongatitumira nemapepa acho atumira hake pafoni ejudgment yekukoti ishe sabhuku munyengo wakatouitimisa wari kusaiti kwaHebert asi nenhau yekuti mazuva ano makakarambira atari kuita vanhu vari kuchanyora chii mari amenozvasakazochinja dare racho normally tikatine mastates aya vanhu vanenge vaine mapemiti epanzvimbo hapana nemapemiti here enzvimbo iyoyo kana kuti ane pakada kuitwa mapemiti aya ekuruzevha zvakambobiswa here pamunhu pane uo rekuitwa isusu tatonzvapane aripo here uore hwacho hazvizivi kana paine pakapana kazwako nemutero nekuti panobhadharwa mari yemutero tipetonondi pane nekuti ngataure munhu anenge aripo kaanenge achibhadhara mutero toboti imi madzishe I think munozviziva kuti munhu akapedza nguva 3-4-5 years pasina munhu masabhuku ane kodzero yekuti anopa mumwe munhu ndadi apashandise ani munozviziva saka izvo zvamunoita here madzishe imi muri ishe munoita here iyo uri kutaura mwana kuti ane akaine 3 years azodzoka ane mukadzi makore mangani akavakakabomba anipakairipa pamusoro chanamira handiti apa pepabvumwa here kuti mwana achiri mudiki mwana ruredzo kubva wati mwana ngaamirirwaakakura pacho akauya handiti akasvika kwasabhuku akati ndakuwaka akati wakutafana kubhadhara mutero mapemiti ekukansewa kunzevha ndokunga kurikuziva saishe kuti akambomiswa asi mutero wasabhuku wepagore anobhadhara kukoti mati pakaenda kukoti koti uyu semutenga aisakwana koti yaipinda ruredzo naHebert ruredzo mukuru anenge ndiye akatengesera kupati ndo mamiriro akaita nyaya applicant ndiani nyangwazi iyo angari responded ndiani Samson Ruredzo saka uya azokwanawo pakuti akatengeserwa naRuredzo asi nyaya kukoti yakatoti Hebert ndemuridzeyi nokuka pamwe kana izwa iwewe nekuti iwewe yanyaya kutaura kuti yakatongwa kukoti judgment iri pano iri kutaura kuti iyo application for interdict is dismissed. Court order. Nekuti ndiye iwato rinayo ndomuka yakambosvika kwamuri futi right. I think muri munhu wematare imimi tinokuisa icheni nekuti muri munhu wematare murunzwa muri munhu wematare tokuisa icheni ende order yatakupa izvozvizvi tinoda kuti zvamuri kutaura tinoona kuti hazviitike here nekuti imi muri kuwega totoona kuti hapagarwe here nekuti uyu ane order iri kutaura kuti nyaya iyoyo yaari kutaura uyu pane order apa iri kutaura kuti nyaya iyoyo was dismissed yakatoka musi wachanamwe because iri panapa yatinaide musi wa5 unza order yacho 5 April ogorera
yekukota atadzange nekudai basi. Kuti kana yaita tsamba yakanyorwa supportive yasati handisabvumbiwa ndojudgment yacho ndikuzama kudako but judgment yakanzi applicant ndemuzwe nokuti hatingati kana munhu akadaidwa kudai one ari kundidzidza two iyo angadai akutumira iwewo kuti uchandodimiririra wobvisa mari apo womumiririra sekumirira kwaruda kuita handii iyo angadai ataura namabharani kuti handisi kuda hapana mapurisa angu ari kuziva kuti akapa excuse yekuti haasi kuuya. Saka isu dare rinotaura kuti munda ndewayo ndewachi bheni ndiye muridzi kuburikidza nekuti ane permit one dare kwarakaenda nyaya akakambo apply nyaya iyoyo ikadismisswa. Saka hapana munhu anofanira kuti agare pamunda ipapo. Imi muri munomu mondo kutaura kuti dare rataura iro kuti radismissa nyaya iyo uye rapa uyu ane permit. Kana paine munhu aripo unouya kudare wobvisa mari kudare roenda rondopusa kana paine zvinhu zviripo panzvati nevamwanhu vakaisa iyebi vacho vanenge 4-5. Saka unochiuya kudare woisa dhati iyo nyaya iyoyo yekuti unoda kuti payo pangu pange pachipwanya wounza vanhu ivavo panext court date woita masamoni kuti wauye towataura kuti tiri kupai eviction order yekubva nekuti hapadare pemunhu pamusha wemunhu musha ndewako neproof yekuti ndepako handii. Saka kana paine vanhu sekutaura kwavari kuita kuti pane vanhu varipo waite masamoni kuti munogara pastendi pangu iyo ndo vachazouya vachitaura kuti wakaiswa nani vanouya newitness nekuti pane pachiti yaine ukohu hwenyu kuti tiwaipe eviction order. Zvotoda matare kuti tizviite izvo. Saka woita masamoni ekuenda kundodaidza vanhu musi wa23 wouya vanhu ivavo wopinda mudare tovapa eviction order wobva. Saka bva tinovapa nguva toenda tondopwanya. Mino kuti haugaripo kana kuti vanoroya here kana kuti chii zvavakutemba nacho toona kuti chine simba nechipi idare here kana kuti ndiwo. Okay. But haupikika padare kabisa makosi mari kana wakupika urura kuti pane rimwe simba ravo inaro ravarikunyinda naro rinodarika nemakosi ekuti masamonzi nemari dzavabhadhara daisa hapana kosi yayo. hapana kosi. Okay, ngatisimukei tena.